Madam Boss ndotowatuka because wakaparadza the past relationship yangu. Va mention vauya apa ndivaudzi kumhata kwa Madam Boss. Meno ari kuti anzichi ane basa rechi mahuri akasheka. Foira zvose kumhata mahuri anohura ari pamurume ndo vanhu vamunoda kufarira ivavo. Izvezvi vapera ngehondo yeminda. Hapazi pese panoda chihure masisi. Kurai. Mbiri yekutora vakomana vevanhu. Imamu vaona kuti vapera. Musaitonge musingazvione. Hamusikuona kuti vapera. Kutonge kaya meno, kutonge kambuya, kutonge karwaivi. Mahure aya na basa. Ihure riya, hure rakapusa. Ndo zvandenge ndichitaura kuti inini kana ndichitaura musandipikise because I know these people in real life. Kuchembera at fort kuitonge mbuya vangu. Nyenyeye kuti mune muchitsomana nezvinhu zvisina basa. Zvana Natali kaizvizvo kuti wangouya panhingirikini wangouya paindaneti pana pagore watodana nenyika yese saka uchadanana naniko next year iwe watodanana nevanhu vese watodanana navo watopedza kumhata kwavo Madam Boss havana basa mahure mutono naya mirai ndikudze nyaya yaMadam Boss inini kuziyana kwangu navo mirai ndizvitaure nhasi ndabhoekana mutotende hure iri rinonzi Natali mirai ndikudze nyaya yavo munhu uyu handiti munoziva kuti inini ndaimboenda kuchitinda ndiri mbavha. The person that I was dating that time, and it akaba phone ku Joburg, and it aba phone yanga iri 820. Phone iyi ndiye mumwe murume so anonzi Prince Pirikisi. Munhu uyu ndiye anga ari owner we emergency taxi. Ndiye anga ari mukomana uyu futi wakamutorera Lauren Guyo. Nkunzi vakamutorera zuva abane sorry ndaita mistake vane mumwe futi wakatorera Lauren Guyo ndichataura nezvake uya wekutengera Lauren Guyo inonzi chiye chichimota ichi chikiya ichi ngatidzokerei pane hureri ndobva andifonera vachiti vaba 820 iyoyo samukona foni yanga isina password yakajungwa password neshamwari yake paakaivhura kuma pictures akaona kwakangozara ivo chete but unoziva kuti kune mamwe mapictures ekuti isusu tiri mapublic figures right zvakafanana inini nangu handirarame fake life plus ndiri munhu wekuti ndogona kungobuda mumba ndiri imwe yaiya but ivavo especially madays wayo ndo madays avaitopisa zvekuti unoziva pane mamwe mapictures ekuti semunhu waceleb hafanira kunge ane munhu wese mapictures angori random like wakarara wakatarisa kusaidi wakaita sei uri kuona ndo paakabva udza mukomana wangu uyu kuti munhingirikini umu mune mapictures aMadam Boss akawanda vatanga kuenda achivhura mapicture bvaenda paWhatsApp paakanovhura paWhatsApp akabva anonoona chat ravo mapicture vachikisana vachidanana vachidii ndo mazuva avakaita accident paya mapaziya vangu vatori muhospital ndobva vakomana vatanga kuva blackmail kuti chaburitsa mavidhiyo chichi chaburitsa mapictures vavatanga kublackmailwa vatanga kutoblackmailwa mukunzwa mapicture ari mavidhiyo tikatomasenderwa ari paview once ini nesister yangu tiriko kuno kuZimbabwe waiziya ndobva tatoona mapictures aya vatatanga kutoonahora apa ndo madays avainzi vari nani vazodii mazuva ekaraiva kavo vachitodanana nemurume uya ende madays wayo ndo madays vanga ane nhumbu murume uya achitoti mwana ari sei junior ari sei vachitodaira vachiti ari bho chichi muri kunzwa zvapera yapera iyoiya nyaya vakomana bva vatanga kuva blackmail boyfriend yangu yabva yadzoka from SA. Remember, I can't go to SA because I'm on the run.
vakarohwa mari mai vaya apa mari havatorina. At first vanhu vaida kublackmaila murume uyu but murume haana mari. Zvezvezvo makamboona vanhu vanohura kuita kunge dhimoni. Murume wacho iyeye haatorina mari. Iwe zvine basa rechiko ini ndiri kutaura nyaya yechokwadi. So ufunga ndingangovengere munhu mahara here inini. Ndopa mukomana uyu vatozoona vakomana kuti murume uyu haana mari uyu. Waiziya munhu atori nemari ndivo vatanga kutotumira mari. Saka mukutumira kwavo mari uri kuona vanozonosvika pakunodiscover identity chi yemunhu uyu yemukomana uyu because vakomana vaiba vari 3. Saka one wacho manje airohwa nedombo angaita kakukandwa panze padhiri ndiye akabva anovaudza chi mazita evanhu vatanga kutoziyana naye kutoziya identity yake kunzi identity yake kudaro ndobva vatanga kuziya identity yavo ndo pandakazotanga kutaura vakabva vandifollowa cause vakamuona paInstagram page rake cause vanga nezita rake vatanga kundifollowa. Inini pandatanga kutotaurawo navo waiziya pandatotaiwa hapana zvitondita handina mari chichi ndikataiwa ibo inini ndichetese ndichangotsvaga way yekuti nditaure nevakomana pakuti tatakutoita kutaura vakutoitaunge like shamwari yangu waiziya patotanga kutotaura pepe handa kutotaurawo nevakomana kuti aiwa hapana chichibo plus vanga vakuziya identity yavo so vakomana vanhu yekuti vanga vakutyawo futi kuti chi pamwe vanogona kuti isa pama1 this and that tatozotamba tese zvekutosvika pakutotaura tese zvekutosvika pakutozotaura kuti aiwa inini mwana uyu haisi nyaya yekuti chi ndiwe mufesi uyu bandi kutotyirawo dzimwe mhene dzangu dzinotochengetawo mwana uyu hamhenowo mamwe madhara waiziya zvapera kudaro. After some time chii chakabva chaitika mwana vanozotanga kuwirirana nemukomana uyu handiti inini ndobva ndavati ndichataura nevakomana hapana ndokumbirawo mungopote muchiposta zvebasa rangu vabva watanga kutonditira chi vabva watotanga kutonditira maadvert vachinditira maadvert pepai vapedza kunditira maadvert pepai saka pane pandakazovati nditirewo advert iyi waiziya vavatanga kuita unge vakuita kamheno kamanager kavo kafanika yakanenge kachivatengesa vakatanga kuita unge kakuda kuita mheno zvanga kutaura handikwanise kuposta mafuta ekubleacha this and that vakutotaura chi zvekumama waiziya inini ndaziyei kuti vakutodanana nemukomana pandatanga kutozo unoziya vanhu vanoda kungoshandisa pusi pasingatombode izvozvo yet inini as a woman ndakatovamirira kuti boys risavanetse but vakatondibetray ende ndiko kupera kwerelationship yangu nemunhu iyeye yakatopedzwa naiye mukadzi yeuya ende zvandikutaura zii zvekunyeba ndikutaura zvechokwadi asiri kuzvibhilivha kumhata kwake kasi chokwadi relationship yangu ndo maperera yakatoita ndosaka makaona paya pavakaita video rekudhara pataiteerera shauding ndakavashauda kuti masongo angu ateererwe nemahure itori enemy yangu but amheno zvavanenge vada kutraya kuita kuda kuzvitonge vanotamba neni here kana kutonge vanoita sei kana uri murume vaikuvhara futi inyengo ndiri mukadzi but dai ndandisiri mukadzi vaitohurawo neni futi kuti nyaya isabude nanovhara chigure nechigure ndoshandisa scanning paste ndaswipe singadei zvitoro tsvagara mwana chinzvimbo chikoro watokufaid zvese asi pese vanoda izvozvo zvebasa rechikoko ndiri kunyebere ngavandisungise chechitori chokwadi kwatoona vatodzimbikana kusvika ipapo handisi kutaura zvinhu zvekunyeba ndiri kutaura chokwadi ndichinyepa ndowaniko pakunyepa havachapiseka vaya zvekunzi ndikada kuvataurira traffic kana kuti cloud zvamai manje titori necloud kutovadarika saka handingambouye panapa kuzodhirowa inye chokwadi yandiri kutaura kokuzo ivo baweni kutozovaisa paprofile picture pandibowa setukwererwa nehureni shambiri tozotorawo munhu mari wakuda kutofikosera ushamwari kuda zvinhu kutoluza mari
basa richi. Mahure anohura ari pamurume. Musandodzezvo mahure bana. Chihura ka, but don't try to make yourself look like you are better. Notoremera mamwe mahure anokorerwa nechihure. Koko. Chinyeperana. Panyaya Natalie na Denzel na Melo vanhu havadi kunzwa wapedza masports. Yatapiwa na Denzel nekuti ndo marelationship avari, they can relate. Vanodiwa havazvizive zvekudanana ava. Vanotanga kutomaka instead of being inspired mukaona vanhu vachidanana munotanga kutomaka. Moda zvinhu zvamunokwanisa kurelata. Instead of being inspired, kana nditori muziki zvisiri bono to inspire kairi bo. Tofara aiwa yo tofara yewe munhu akafanana newe. Imagine. Saka munobva matobhoekana munekuti imimi muri marelationship ekumama. Saka mukaona vanhu vari kudanana munotanga kumaka. Tapiwa taimufarira futseke. Denzel wane musi wakamboya achitaura kuti ari kudanana Tapiwa. Makuti anzi anga ari nani nekuti aidyirwa kamusaga. Ndozvamuri kuitwawo.